sorry, uya unokudze zvawakarabidzira baba vomufi nzvimbo yakanga yatarwa nemusha wese kuti mufi avigirwe ipapo nomusha yavanopomera. pamusoro sabhuku tiudzei nhau yamauya nayo pamberi pachangamira. Pamusoro evedai takafirwa nemwana masonde apera ashaika mwana uyo. Takagara pasi baba vomufi nenini sabhuku. Tina amai vababa vedu vakafa 1969. Saka vana vandikaisa kuraini ikoko ndo vatarangana ndikati wakomana nyaya iri panapa makanzwa zvakataurwa namambo. Tiri mukanzu umwe kuti hakusina vanhu vachabvumirwa kuti apa zvaita zvakanaka ngatichende atoriviga pachuru apa pana ambuya mwana uyu. Takasumuka tese tawira zvanhu zvatikanga takawirirana kuswera nezuro zviya izvi. Tikasumuka tese taenda pakazoita noise vakunzi mwana da kuti aveke pangu takakusumuka tese zvatikarangana nezuro pakaita noise. Ndikati inini zvandichazvikwanisa iwo uri kuita nharo handiitika kuti mwana ngaende unogirwa padhuze nepamba pake zvakatarambwa namambo zvezvi chitungamirira rufu ndobva ndaramba ndo mashoko andinawo mambo. Ruwao rwakatema ruviri zvino hazvisingabvumidzwe nomutemo. Right, baba tipei tinzwe mashoko yatawana. Ndoda kubvunza kuno mukoma wangu padare ravakagara rekuti mwana takunomwigira kuna ambuya kuti vakazobenzawo here amai nemwana kana kubvunzawo mukadzi wemwana kuti vanga varangana zvipi. Nokuti chakaitika ndechekuti pavakagara ine handisipo ndatombodzokera kumba vasara vachirangana kuti mwana tichaita kugara. Saka pakazosara kugarwa dare vakadenzana varume vega vega kuti mwana tigare tarangana nhasi mwana tomuchengetera papi. Saka semunhu ndandisipo kuseni kwacho kwakangonzi zvatakarangana nezuro zviye ngatichisimuka inotsvaga musha tese takateerawo ina tisingaziviwo kuti havana kunge vakarangana nadzimai vavo. Tasvika kuye kwainzi kwambuya kuye panga pachiri kukiriwa kuti paonekwe kuti tinoviga papi. Ndo pakasvika adzimai vavo madzimai vamukoma vakati ko maakuvigira mwana wangu panapa musina kumbondisumawo uyezve munhu ane musha wake chirudzii. Saka kana zvakadaro sarai muchiviga mega ndakwenda. Saka vakukakavadzana paya apa ndopandakati vanhu vese vakaungana ndopandakati naye ana mukoma zvanga zvakadii kuti timbodzokera mugare pasi tigare pasi zvekare mugono kusuma mudzimai wenyu pano kuti mupikisane pano pachuru panapa pakazara. Saka kudzoka kwatakaita kumba ikoko ndo pavakazodenza mudzimai wemufi. Amai vangu vatoramba vatoenda kumba kwavo. Saka mudzimai wemufi uye ndo paakazotaura kuti baba vakatsanangura vachiti ndoda kuvigirwa. Saka panga pane anga akagadzwa achinzi ndiye baba achitungamirira rufu irwo ndo pavakazotungamirira vachienda panga kwataura kuti mwana akabva Kalau batuk
ingate kashoma pakati penyu apa muri vaviri makagarisana saizvozvo anga akatungamira rufu muchiti ndiye tsano wacho arimo munhu ngauya amai vavo varikutaurwa ndivo mudzimai arikutaurwa nozvakewe varimo munhu ndivo amai vomufi akavigwa ndivo vaidudza kutaura kuti sei musina kundisumawo kuti ndokwamaakuenda kunoisa mwana wangu kubaba vacho baba vape cheya isai cheya apo vauya apo titaure navo regai tidzokere zvekare tida kutanga nyaya yenyu sematangire amaiita baba ndimakanga makatungamira rufu ndida kutanga ndambokubvunzai kuti pamakagara apa kubva apa pana baba vari kutanga apa kusvika pamuru anga ari mutungamiri wemashoko kuti yazoya kusvika pamuri ndiani ndiwo baba vanga vafiwa asi naizvozvo zvatinoita isusu patinenge tichiita mashoko edu imba inenge yafirwa haisi vedu inotungamira imba inenge yafirwa tinochidzanisa dzimba satinoziva magariro atakaita pakugara patakaita pakubarika vakatina baba vedu saka vakatosarudza ndowesarudza vakanditi iwewe nhasi ndouchamira sababa panhamo iyi nokuti mukoma muridzi wemufi zvanga singakwanisi kuti aite baba nokuti anga ari kuchema saka ina handina kuramba mashoko andakapiwa kunzi ndive ndiri baba ende mashoko iwa akatozotaurwa mushure mokunge vanhu vakakavadzana vatanga kuenda panga paenda ndo pandakazosadza kuti iwe chimira sababa saka handina kuramba mashoko iwa ndakabva ndazopomerwa ndesababa kusvika tichadzike mwana tinotenda baba akabali ndimi makanomineta kutaura kuti iwe ndiwe tungamirira rufu rwatiwana muno mumusha naika ndobva machitsvaga kuti mwana waparara mukati memusha tingamuchengetere kupi ndizvo ndizvo chaizvo ndobva machifamba kuenda kwamakaona kuti ndokwakakodzera kuti muchengetedze mwana ikoko baba ndinokuromba kuti amai vavo vamutaura nozvavo ndandichida vakagara inini sekuziva kwangu inini amai kana mumusha maitika rufu havatiudze zvokuita kuti mwana uyu anochengeterwa kupi naika nokuti mumusha maaberekwa ndo muna baba vanoziva kuti tinochengetera vana vedu kana kuti vana baba vedu kana kuti vazukuru vedu tinovaisa uko ndizvozvo handizive kuti pano pandoda kuti ndidzoke pichana mutsanangure zvishoma futi ndanzwa muchiti mimi amai vomufi ndo vakauya vachipa komplaini yekuti kwamaisa mwana wangu handiko vachiridza mhere ndizvozvo baba ndimi akashayikirwa nemwana nyaya toda kutsvaga pakati penyu ipapa ndeyekuti imimi naadzimai venyu makanga makawirirana here kuti mwana uyu muchamuchengetera papi ipapapa handina kunge ndataura naadzimai sezvo baba kana vari ndivo vanotungamira nyaya dzokuigwa kwomunhu vanozototaurirwa musha matogara musha muri varume mozozvisitsawo kuna amai.
baba parikita nyamubo makapikisa dare rakatungamirira mashoko yokuradzikwa kwomwana. Nokuti dare iri kana ndakaritarisa shuwa inini ndakafirwa nomwana panapa handigone kumira ikoko. Ana amai vanenge vatori kumba uko vachichema, asi sana baba patinotorana paise dzinza tichienda nogara parutivi apo ndo patinorangana kuti toita seino zvatiwana. Kureva kuti baba ava vakashandisa simba ravo roukuru hwavo, ndobva vachitsvaga munhu achatungamirira rufu mumusha, ndobva vamuudza zvokuita. Imi ndobva mati kwete. Murubana kureva kuti baba vaitungamirira rufu ava vakamira satsana, vakatumwa kunzi zvatagara mwana uyu toda kunoenda kumuisa uko, zvatikuenda kunomuisa uko. Imimi kana mai guru vakauya, kana ndimai guru kana ndimai nini handizive, vakauya vachichema, mai vatora mugara pasi. Mai guru sorry, nokuda kuti shoko kana ranga risina kusvitsira kuti ndo patinoenda kunoradzikira mwana apo, ndo urongwa hwarongewa navakuru kuti mwana tiri kuenda kumuisa uko. Zvinoreva kuti baba vanga vakutungamirira pakazoita vamwe baba vakatungamirira parutivi rwavo baba, ndobva vachisiyiswa kuya kwavanga vaenda kuya kuti akukodzero uku mwana waitoda kuti aendo. Amen. Dad tibatsirani pamusoro nawiri muonde kudaiso mwana akabarwa namai navana. Ndoda kuti nditaure chinhu chinobatika chishona chakazara. Panofiwa nemwana kana amai vake vasipo semuchizonowasuma kuti mwana ashata. Kana makaya mombe munovapire musana asiri avaire mwana. Sei musizovashevedza kuti uye mushona nawe. Saka muchitaura kuti mwana amai havana basa, kutaura kuti mutusika ngozi mumusha makabade. Handitika vanhu ava vese makabade vane mhosva, vaifanirwa kuita dare mumusha mavo. Handitika rekukokorodza nanzvadzi dzavo naamai vemufi nemukadzi wemufi. Murume wenyu ane paakakutaurira here kuti uda kuiswa, kana kuti amai mwana wenyu akakuudza here panoda kuiswa. Handitika vana vapotaura kuti vowirirana semusha sendare remusha, anati vari homu mwana takuisa patashaya nzvimbokuisa takuisa pana ambuya. Handiti saka dare iroro harina kuitwa, rakasangana vanhu iva ana baba vakangoronga vega dare iroro. Saka dare iri idare raifanirwa kuitwa mumusha risina kuuya kuno kwamambo. Voenda vane chinhu chimwe chete chavakabata kuti mambo takakanganisa neichi chinhu ichi takaita zvakadai vachipa mambo chinhu kwete kuti mambo izouya kuno. Handiti so iri kushoresa sabhuku, iri kushoresa makabadesa nyaya iyi makaitarisa. Amen. Takada kuti tizviti isisu amai hava isisu takashayikirwa nababa. Sei takakwira bhazi kuenda kudai kunovakwidza bhazi vachiuya kuratidza kuti ndo vakatakura 9 months vakarasa ropa amai pakubereka mwana wavo, saka vane chekuita pamwana wavo. Ichi chishona chikutawana changamireka ichocho chigari chaicho zvokuti tikatarisa musoro yenyu matwa vanhu vakuru mese maifana kugara pasi muonesana. Zvino mainanzwa nyaya yekuti chipari mukushandisa chipari apo, saka dzokai munogara pasi muwirirane mupanane kodzero dzenyu, musaseperetane kuti iyi ndiyo kwaamai nini, iyi ndiyo kwaamai guru, mugone kugarisana. Panofiwa muchanangana uroyi, chasara kunangana uroyi kubatana matemo chitatu. kudireva pachangamira kuona mhuri ingagara yakabereka ava ndovakura vachisirana kuona mhuri takambotumiwa nachifi baba giraundi ndada kuchikutaurira vana vanakurongeka
ende ipopa nditika muchibuda panapa muchanza kuti dzimwe kuti kupi ege ndichikuipezai ndichiitira nyaya iyi chana mwetozo judgment ava vana ava vari kuwisana kusapa izvo kana vandiita sei vandii nyaya dzavo idzika dziri papending inobva ndiye kwesa saka usakugosta kuya kugurumura vakatemwa kaviri ndipandaida kunzisa kuti wakatemwa wakatekapera wakatemwa mwero wawe here ndivazouya kuti watema futi mwero wawe pachuru panonoaenda kuvigwa mwana futika pasiri pachuru pano pakatemwa pichi ndokuta nawe yakaitika ndotozitaure vanunure ava nawe iripo ruwauro kwatemwa kaviri asi zviri kuitika ndezvekuti kuti izosvika kuno pakaita gagara anditike pakaita gagara ndokuchiti tangai magara mega basi mubuditsa chinhu chandataura chii anditike so vanhu ivava pavakariga uyo vatema rwavo kairi mwedzi unoyu vakauya vakariga atichavawo kuratidza kuti vakanga vatosudza tuma kuva pamusoro pazvo vana vakuchikumbira kuti vana baba ngatifambire ndo pakatanga manje ana baba kupikisana nevana kuti izvouya pasi nemhuri dzavo okwanisa kubudisa chinhu wani chavanouya pamusoro itimbotaura ndiroda kungotaura zvidiki-diki nyaya itogona kuirebesa asi idiki ihombe pamashoko emumushamano ndoda kuti ndingoonesa anana baba vagere pamberi apa kuti tsika nomagariro pasi chigare hazvitenderwe kuti vanhu munoenda munotsvaga musha womunhu mosvika panzvimbo ipopo mowirirana kuti ndipo chaipo pamunoda kuviga munhu kureva kuti makatema rwavo modzoka zvakare moti nzvimbo iyi hatichaida toenda kumwe munotema rwavo umwe zvairevera kuti mimi munee makachera guva ramusina kuviga munhu nokuti panotemwa rwavo pakureva kuti pakutoiswa munhu kukatema ukasiya pakadana wachera akausina kuisa munhu zvinokonzeresa kuti imimi munozotsvaga urori pasina nokuti kutema rwavo zvinhu zvinototungamirirwa zvichireva kuti ndo nzvimbo kana madziteteguru anenge atotendera kuti ndo zvamasunga asi maakupfudzunura muenda kune imwe nzvimbo kana izvozvo zvakaitika zvinoreva kuti manenge makatoita chimini kunzvimbo yamakunaka amai muda kuti kuti sachifi vatsva vachangotanga vanokwanisa kupinzwa mudzimwe nyaya dzisingafanonge mavo vachipinda tiri panyaya yababa mukuru sabhuka bade ndofunga pastage ine nyaya yacho changamira yavo vakapfeka lezaeezvebheki vanoziva zvekuti kana DDC vasinogara pasi nachangamire vachivaudza namiriro akaita stage yaana nyaya yababa mukuru vakwavo DDC vanogara saka chandasimurira ndechekuti pari zvino pastage yasvika nyaya yasabhuka bade ichatoshekesa maofisi akati wandei mapepa ndinawo ane kutu nemidhimbo yekwamambo nekwana DDC nezvasabhuka bade apa saka vakuda kuwana mwanhu kuenda nawo here mukukara mushadzo